So, hello guys, Morisei guys. I was Senzeni bo zvake kuri kupisa chete, but ndiri bo. Saka ndamboya panapa kuti ndimbokuudzai kuti who is Senzeni? Senzeni ndiani? Senzeni anonzi iye akazvarwa iye achinzi Beatrice Mudzingwa, vamwe ndo vanoti Beatrice, but inini handinzi Beatrice, inini ndonzi Beatrice. Vanototi Beatrice havo kutotadza kutotaura, kungoti chete ndeichingoshayawo kuti ndovatsiura njiti chii, but inini ndakazvarwa ndichinzi Beatrice Mudzingwa. Ndakazvarigwa kumasvingo kwachivi kungundu uko ndo kwandakazvarigwa ikoko, ndo kwandakakurira, ndo kwandakadzidza ikoko. Pachikoro painzipo Neruvanga Secondary School. Primary yangu ndakadzidza painzi Pazunga Primary School, mukati muchakasara mumachonyonyo imomo. Ndo mandaiva grade 1 kusvika grade 7, then form 1 kusvika form 6 ndanga ndiri paNeruvanga. Ndapedza chikoro ndikabva ndaenda inini ku Great Zimbabwe University, kwandakaitawo inini bachelor's yangu yesecondary teaching. Saka ndi mudzidzisi wekusecondary rambo ndri ku but before ndaenda ku college ndakaimboita temporary teaching kugokwe for 1.5 years, ndingangoti 1 year 3 terms ndakazara handiti, and then first term yerimwe gore. Saka ndandiri kugokwe for 4 terms, 4 terms ndaidzidzisa hangu ndichita temporary teaching kugokwe. Kwane mbudzi yauko gokwe north, saka gokwe north ndotoiziva zvekudaro zvekutodaro, because ndaitochinjwa chikoro every term. Saka zvakaita kuti ndizive zvikoro zvakati wandei. And ndapedza temporary teaching ndo pandakazoenda kuGreat Zimbabwe. Ndaenda kuGreat Zimbabwe, kosi yangu inga iri 4 years. Saka pa 4 years, first 2 years ndandiri pachikoro handiti, then third year yese ndanga ndiri TP, pa teaching practice. Ndakaitira kuHebron High School ko kumaZion uko, tichitamba zvedu mutoo tiriko ikoko, tichiimba vana handidi kushayiwe nhaka nandidiwo vaZion inonakidza guys. Daenda kana bandu kuHebron ka daenda kana bandu kuHebron nini shuwaka, hapaigona kutoitika zvimwe zvinhu, ndaigona kutotendeuka gozi aiwa kunakidza kwainakidza zvako. Ndandi kuHebron gore rese kubva 17 muna August kusvika 2018 muna August ndichipedza TP ndichizodzokera kuchikoro kufinal year. Ndapedza izvozvo ndobva ndauya kuHarare, munhu wekumasvingo abva auya zvake kuHarare kudhorobha kuguta kuguta guru reZimbabwe. Ndobva ndauya kunoko. Aipapo mweya wokuti hanzi ndoda kuzoita komedi, ndoda kuita chika, handidi kumbokunyepera. Ndandisitomborina kana pfungwa dzacho, handitombozii kuti ndandisina kana pfungwa idzodzo kuti hanzi ndoda kuzoacta, ndoda kuzodii. Ah, zvazitombori kana musoro mangu, ende ndandisitombori munhu wesocial media. Zvezvo zvichitika kwanzi ndoona kuti ha, maybe ndakainspaiwa nevamwe vandaiona vachizviita, kana ini ndanga ndingori munhu weWhatsApp chete. Even kuFacebook chaiko chaiko ka ndaingovhura ndaingoti zviya zviya, ndikatorwa mapictures angu ndofunga kuti ii, mapictures aya unogona kubirwa foni kana kurasa memory card kana kuita sei. So kuti ndichengete mapictures angu, regai ndimaposte paFacebook. Ndokuenda kwandaita paFacebook, ndaibva ndangotika mapictures esandiri kuda, ndobva ndatomati post paFacebook. Ndokutologa ini kwandaita ikoko, zvotopera zvakadaro. Ndotobva zvoti kwa azolaikiwa here, azodii, kana kuti vanani vapostei. Ndanga ndisingatombozviti
Ende zveFacebook zvanga zvisingatombozimandiri. Kana zveYouTube zvacho. Ini ndaingova munhu weWhatsApp. Haa, WhatsApp kai. Haa, WhatsApp ndaita zveWhatsApp chaizvo. Zvimwe zvese ndasina basa nazvo. Saka pandakapedza chikoro, ndakamboshanda kune imwe hotel muno Marare. Ndashanda ku hotel ikoko. Ndakashanda kubva muna November 2019 ndichangopedza kugraduate. Ndipo pandakawana basa ikoko. 2019 handiti November. Ndobva tati December, ndobva tati January, ndobva tati February. Kana lockdown yakatanga is it February kana March pakazotanga lockdown ye kupapa ni COVID muna 2020. Anjazi February kana March ndobva tanzi chi ndobva tanzi lockdown. Tanzi lockdown muna February March. Ah, ipapo poka ndokubva nda download application ye TikTok. Ye TikTok yeah. Ndinga datatwa muna April. Ninyai kushaya zvokuita uri kumba munoziva kungoti kungoboekana kungodi. Ndobva ndati no ndikaende download the TikTok because ndaiona vamwe pama status vachiisa ma status avo vachinakigwa vachidi vachiita zvima video zveku TikTok. Ini ndobva nda download TikTok. Ndobva nda install TikTok mufoni mangu. Ndandatanga kuita zve TikTok. Ndakaita kana 2 weeks ndichiita zvima TikTok ndichitoona ingakunotonakidza. Then ndaita zvima TikTok. Ameno chakandipa pfungwa yekuti ha regaini mbologa in account yangu ye Facebook. Ndokubva ndaloga in account yangu ye Facebook. Ha. Ini Facebook kutoinzwisisa ndaitoshandisa Opera Mini. Ndoya ndaitoshandisa. Ndasingatomboinzwisisi Facebook because ndandiri munhu wewe kuti handina kumbonyanya kuita zveFacebook mulife. Ndaingozva ngoti Facebook ndokuposta mapictures ndotosiya. Saka ndaitoshandisa Opera Mini. Mwe munhu akazonditi ii usashandisa Opera. Ii shandisa chi? Ameno Facebook chaiyo yekuti ine news feeds yaya. Ndobva ndatoudzwa kuti ii ndo Facebook iyi. Ndobva ndatoinstall handiti. Ndanga ndachitanga kuita zveFacebook. Ha ndichitotanga kutofollowa mapage mahombe aya vana Zim Celebs, vana Nash Pains chichi. Ndikanoti inga ku Facebook kunotonakidza naimi kudarika zvinhu zvese. Ah Facebook inonakidza ka. Facebook inonakidza guys atidi kunyeperana. Ndadaro TikTok account yangu ndinayo. Ndiri kushuta. Ndakutotanga kuposta ku Facebook zvima TikTok zvangu ndakutozvonorota aiwa handitori comedian kai. Apa manje ndasanda ne Facebook page. Ndasanda tombwakana ne Facebook page. Ndobva ndati regai ndishute ndichita se ndichiposta zvinhu zvangu pa profile yangu. Profile iyaya kanchiti profile hamunozva ndoreve. Iyaya yekuti mokwanisa kusendirana ma friend request chichi iyoyo. Ndasanda tombo create page. Ndobva ndaposta ndoona ndikutoitawo zvima 20 likes zvima 30 likes. Vozati kana uchitanga kana wangojaira kuti ukaposta mapictures wo unoita kana 15 likes. Then paunoposta ukaona video yako yaita 60 likes 300 views. Unonyatsounza kuti ya panapa ndashanda zviri kutoita. Unonyatsounza kuti zviri kuita. Zvinotokumotivheta kuti urambe uchiita because unonyatsoona kuti ndiri kuita zvine musoro panapa. Ndobva ndati ndiri pa Facebook manje rimwe zuva. Ndobva ndaona video. Yanga iri video skit ya Nigel. Nigel anomoza Slick Past Nigel Nijo anowanzoita na comic. Iyeye ndobva ndaona skit yake. Achiti pane vanhu vakawanda vanondibvunza kuti kana ndichida kuvhura YouTube channel ndinozviita sei. Ndobva atotanga kusanangura vanhu kuti unodai wabva apa wodai. Ndatoona video iyaya ndikatoti regai ndimbozviedza ndione kuti zvinofamba sei. Ndaenda ku YouTube kuda zvinhu inini zvondozvida ipapa handikureva nhema zvinhu ndinozvida. Inokudarikigwa handidi kutoshaya chaiko otherwise.
Kuzvida ndozvida, but kuzviwana chete ndo problem, but kuzvida ndozvida. Saka ndadaro ndokubva ndati regai ndiende ku YouTube. Ndino try kuita zvandaona zvakashitsanangurwa nanicho. Ndobva ndaenda ku YouTube. Zvakambondinetsa netsa. Muzvati kana uri munhu uyaya wekuti hauna kunyanya kujaira jaira zvokuita zve interneti zvechichika. Zvimwe zvinhu nokosikatombozvinzwisisi kuti zviri kudei panapa. Ndobva ndaedza ndaona ta YouTube channel yapo. Iye zvizvimwe munhu akatondipa phone akandivhurire channel ka inoona kuti ndinetsa because ina nyatombozvi ndakaita sei. Ndakazongoona ndatovhura channel. Ndatova ne YouTube channel paya paya. Ndatoisa picture. Akotononoka here. Ndatoisa picture kuti vanhu vatonyatsotondiona. Ndoisei manje pa YouTube ipapa. Ndoisa zvinhu zvangu zveTikTok but ndakatanga kubvunza cha. YouTube channel yacho haisati yatombovakana nevanhu. And mozva kuti kana usati wane vanhu vakawata ka hameno zvazviri vanhu havadi ku zvakafanana kana ku Facebook chaiko kuti usvike 1000 subscribers ka ukaona vanhu vanotanga kukufollowa usati watombova nevanhu. Aiwa vanhu vavo vane rudo handidi kukunyeperai. Munhu yeye munhu atori nerudo. Kuno vamwe vanhu kuti havafollowi pasina vanhu. Vanoda kana pazowandiwa ndopo vouya vozovati zvinenge zviri kuita. Chokwadika ndoda kutenda vanhu vakatanga kusubscribe pachannel yangu panapa. Bozi ndoziva hangu kuti zvinorema sei. Pamanje problem ndeyekuti ndandisina kwekuti ndowana vanhu vekuti subscribe ngozi kufacebook kwacho ndandisina vanhu vakawanda ndandingori nemafriends mashoma ndichingopoza zvangu zvetiktok zvishomashoma. KuYouTube, kuWhatsApp, kuti uudze munhu wanhuani kuti subscribe ka. I still remember patori neumwe munhu akatonditi hanzi ndichazozviona, ndichazosubscribe kana chimboita, ndichazosubscribe. Ndikati zvezve kunyatsoona kuti munhu asitomboda, ari kutoti ndezvekupenga izvi hakuna kana chiriko chinobuda chine musoro, kungodawo kungotishandisa. Ndikati but munhu yeka. Handichada hangu mutaura zita rake. But munhu yeke zvinezvi everyday anouya inbox yangu achida kuda kutsvaga kundisofta kuti ndimaadvertisire zvinhu zvake. But pandakati subscribe yaipakutanga munhu yakatoramba. Then pakaitawo vanhu vakaisubscribe. Ndofunga ndingati first 2 weeks ndakaita kana 10 masubscribers. Ndingati zvichaita. Zvichaita hazvo. Ndafamba nayo YouTube channel yangu. Ndamboita zvimaskits zvisiri zve TikTok. Ndakatomboita maskits chaiwo asiri TikTok. Ipapo handisuda kunyepa ipapo. Pane vanhu vakawanda vakatondi discourage pandakaita skiti yangu yokutanga zvaiwatevedzera ningi. Ita zvinhu zvako wega. Paskiti ndakatoiposta kuFacebook zvikaya zvisunakidza zvaunoita hauna kadhati. Mbozva kuti kana uchitanga ka kune vamwe vanhu vanongotaura zvinhu zvinongokudzorera kumashure so. Ndikatomboda kuora moyo. Ndikazoti inini zvinhu zvadhisi kuitira munhu. Inini ndiri kuzviitira. Regai ndingoshinga. Ndiite. Because kuti unotukwa. Chero ukazoita mbiri sei. Chero ukaita kana 10 million followers. Vanokutuka havashayikwi. Ndiro zvinhu zvautofanira kuziva. Hapatomboshayikwa anoti iwo haundina kidzi. Ndikazongoti inini handizviteereri. Inini ka regai ndiite zvinhu zvangu. Ndadaro papa. Ndikuita zvima TikTok zvangu ndichiposta kuFacebook, Ndokubva pazosvika tanta muna June, is it June kana July 2020, pakambonzi, patakabva tanzi, lockdown vanhu ngavachidzokera kumabasa. Hanjazi kuti ndimunani, ndati ichidzokera kumabasa. Ndokubva ndachimbosiya zvinhu zviya zvima TikTok zvangu. Zvokushuta zvemasirias ndasanda kutomboita. Ndaingoita zvima TikTok. Pafacebook page ranga risati ratombovapo. Ndokubva ndachidzokera kupi? Ndigare zvakanaka. Ndokubva ndadzokera kupi? Kubasa. Ndobva ndatombosiya zvekomedi zveizvi. Ndobva ndatombosiya. Ndobva ndachizoita zvebasa manje. Takashandishande. Takashanda for 3 weeks. Ndobva zvanzi futi lockdown yakudzokerazve vanhu vachaendi kumabasa. Vatamiswa futi
guys. Indikatora ichipavati misa apa. I think mama tu amna July here. Ndipo ndakataka kuita kuda kutomboita serious ne comedy but muzwati kana uchingotanga soka kadzati kacho kanenge kasimo confidence ndandisina even phone inotora chai chaiyo zvakanaka ndandisina naingoshansa oka phone yo saka ha zvanga zvakaoma ndobva ndatirega ndichivhura Facebook page panapa ndisiyana bozi pana akazonditi ukaramba uchita zvekuposta kuprofile kwako kwa kuposta uko uchasvika pekuti avachadi kuti uposte anzi ameno unozolimitwa here chichi nongosakwanise kuposta chi mavideos saka dai wavhura riri chi riri page ha indikatai wash unozolimitwa wavanhu vanhu vakawanda ka ukazoshaya kuti wodirega ndichitongotanga chi ndivhure page vanda create a Facebook page rangu ndagari creator I think manga muri muna July 2020 nda creator page rangu nda creator page rangu hapana changa chati chavapo because inini ku profile ukukauko ku profile unanda kuwana zvima 200 likes zvima 300 likes kana ndika poster skit saka ndozotanga kufunga kuti ha ku page ndika poster skit izvo zvinogonaita 6 likes ndikati abodo Jombo mira njazo posta kana kwano vanhu vakawanda. But ngangoti jaira ndakatanga ku create a page ndobva nda invite my friends angu angari my friends angu Facebook. Ndobva ndati va like page. First day ndofunga rakatoita kuma 300 400 vanhu vanga vato vapa page. Kana ramanji daro nchidaro ndichingo invite vanhu shoma. Within 1 week 1000 vanga vakwana vanhu. But still ndaitindika poster skit yaita kana 18 likes inda singazvifariri manje zvokushaya ma likes ndivashaya ma likes ku Facebook ono choro izvezvi zvinhasi ndika poster skit ikashaya ma likes ndoi delete because ameno zvazviri ndinotoi delete saka zvandakaita ipapo ndakagara July August page rangara vapo September October page rangara vapo October 2020 ndanza ndakutomborishandisa because rari sina vanhu vakawanda but October rangara vao kuzvima 2 point something vanhu vanga vaku va follow page rangu ma 2 point a ndobva ndati regai zvinani ndichingoshingirira panapa saka ndanganda kuti ndika poster skit ku page ndobva ndaishera ku profile uko ama likes aita mashoma zvao but ndaizwa kuti ha one day apa manje ndakazo regret because ndisa ndakushandisa page ka ndine maskits ama akatomboenda viral zvokutodaro but vanhu vanga vasingandizivi and ndasingashandisi page zvoti chero vanhu vacho vaida kundi follower vanga vasingatombozivi kana kuti page racho rakadii because ndasingarishandisi ipapo apo ndopakandinyudza dai ndakatosvika 100k kudhara ndokubva ndazoshingirira nepage ndakazoshingirira nepage musi wa 31 December ndanganda ne 4,000 5,000 aiwa 31 December ndiku remember pandakaisa post musi wa 30 December musi wa 31 ndichiti guys ngatipindei muna 2021 tasvikawo 3,000 panapa kuti musi wa 31 ndandichiri kuma 2 point something vanhu vanga vari pa page pangu ndopa ndakazoshingirira ne page guys muzva zvinoda kushinga munhu afollow kana kulaika zvokungodaro ndobva ndazoshingirira ne page ndokubva page razongoti woputike zvitike zvinezvi takuda kutosvika 100k haike zvinezvi tikaramba takashinga kapa nozopera December 100 tinenge tasvika 100,000 followers ku YouTube manje kuno kwa ndisuda kukunyebera guys. Kuno kwa indi gwadza. YouTube ndakatsvapa kutomboita give up. Because YouTube ndakakwanisa 1 year. 1 year, 1 good year. Ndafura channel. Ndisa ndatombosvitsa 1,000 subscribers. Ende zvaindi gwadza. Ukaposta skit ku Facebook. Una skit yaita 100,000. My views. Waposta same skit pa YouTube. Ona skit ine 124 views. Kana kuti inotova ne 90 views. Ai nini? Guys ka.
YouTube yaindibadza ndisoda kukunyepera. YouTube yaibadza. Pandakazongoshinga ndikashinga muna May. Is it in May kana June? Muna June. June this year, June 2021 ka. Wakasvika ndine ndisandasvika 1000 subscribers. Then ndisati ndasvika, but pakazongotiwo putikei. Oh, kizvinezvi ndotombo celebrate au 8k. My subscribers, vakandi vakasubscribe kwa channel yangu. Ngoti guys ka, thank you so much. Thank you so much. May God bless munhu wese akasubscribe pano, anodi follower ku Facebook, anodi message ndinokudai anditika, but ku Facebook ndowanzo kuita ma live. Like vanoona tichitoda live uchitudza kuti wakatanga sei comedy, toda live uchitudza kuti wakakura sei zvikadi anditika. But kuno kumanje inini aku YouTube asanda mboita live pa YouTube. Andisati plus andizoti muno responda sei kana iri live saka andisati. Saka ndangofunga kuti kuitireo video kana kune vanenge vachida kuziva kuti ndakazvitaka sei, ndakakurira kupi, ndinonzani. Kana mune zvimwe zvamuda kuziva, mondiudza then ndikuitirai video ndoposta. Ndingangotini for now ndizvozvo guys. Moramba mchinditsigira anditika musatombonete, musanete guys, ndokudai mese. Kana pane zvimwe zvamuda kuziva, unonyora mu comment section kuti next tuda kuti uchiudzewo kuti zvakamira sei. Asi kune rozonditwa yatodai kuti uite video uchiudza kuti kwai mukomana wako ndiani, kauti kwai wakadana na wakomana wangani. Imika izvo zvandikuudzi cheromuka cheromuka mira nemusoro ha. Aiwa guys. Ya, meno teti chungono tushaka mira sei anditika. But musanete kuti tsikirawo. Mukakungo viewa kwa unoitawo. Ukaona video kusvika kwa kupedzisira. Unenge watu ndipa support hombe. Unenge wandipa support hombe. Because tinenge tichitsvaga kurarama. Handambokuudzai kuti kuchikoro ndakaenda 4 years degree ndinaro. Ritori pasasi pemubhedha pandakavata panapa. Because harina chari kushanda, hakuna mabasa. Saka tikutongo haselao. Saka tinodawo support guys. Inini hangu ndinodawo support yenyu. Musanete. Chiro mukaona zvichishata paya zvatenda itauka. Tozviziva. Chiro kubika chaiko chaiko pano pa kupona kuti ubika nemoyo wese chikafu. But chigoshata. Ende kana isu mukomedi. Muzati muindustry ka. Industry yedu ikai inoda munhu ari inotoda kuva creative kutunyatso nakidza vanhu. But pane pamwe panogona kutoita skit uchiti ha skit ndarova yekuti uchitoshuta unoona kutombopota uchiseka ugoti ha vanhu vachanakidzwa panapa. Ha igotadza kana kutombonakidza vanhu zvekudaro. Kwete imwe skit yekuti unoona ngoti nhasi handina zvekuposta, regaiwo ndingokanda ikakaka. Kago puti kaka gotoenda viral saka amaskitska pari trick. But chinongoita kuti tirambe tichienderera mberi ka isupport yenyu guys. Inini ndinokudai zvangu, inini Senzeni ndinokudai, murambe muchinsigira. Kaonawo vamwe movaudzawo varambe vachisubscribe pa channel yedu panapa. Channel ndiyedu tese nemi ishi. Kana mondiudza nyorai mu comment section kuti next video kana isiri skit, kana ari maskits noisa maskits. But kuti wakana ndikazoda kukuitira video, mavideos andikuita aya akangomirira imwanhu pa YouTube. Ku Facebook ndinoita ma live, kunoka nditi ma live saka ndinototsanangura ndobva ndakupostirai. Mondiudza kuti next video muruda kuti nditaure nezvei anditika. Ehe amwe angabvunza kuti izvo zviri pike zvinezvi ndinogara kuHarare ndokwandiri. But kumusha tinoenda every time tinenge tiriko. Nguva inoye yekusakura hangu handizonyanyi kugarisa kumusha because ndikaona badza ndinofenda.